Masquera say, guys. I hope mese muri kundinzwa. Masquera say, kwasquera say, kudzimba dzenyu. How was your week? Saturday. It say Saturday yenyu asisi smelly. Ndikundai. Please tag others. Ndoda kuti tingotaura kana paine vaona DNA yanhasi. I'm going to play a little bit of it. Tingonzwa kuti muri kuzviona sei, mazviona sei. What's your take on it? Muri sei vanhu we? Hi Kudzai, hi Mary, Eniola, hi Amia, Rebecca Badza. Maswera sei angeri sei Saturday yenyu. Maswera mchite mapedzisa ere Christmas shopping. Hi Fortunate. Kuri sei ikoko. Taswera edu kana imimi maswerawo. Hi Dre, how are you sis? Maswera say, Sis Meli andizivi kuti varipi. I'm sure she's home. Vabva kubasa. She's tired. And she's getting ready kuenda kuenda ku weekend getaway, whatever, birthday getaway. Hi Nyameti, how are you? Guys, let me just start playing. Ansikuza ndotanga kuplaya kubva kwekutangisisa here kana ndotangira pakati. Budi Charles, how are you? I hope muri kufamba zvakanaka. Hi sis Hennessy, how are you? I'm going to start playing, but chandisiri show off ndechekuti ndotangira pakati kana kuti ndotanga kwekutanga. It's a bit long, saka ndichangotanga. Hi Marjorie, how are you? Sibongile, pakaipa zvekutodaro pakaipisisa. Samantha, Anesu, how are you guys? I'm going to start playing now. Vamwe vachijoina ndiri kutodedera. This show was wild today. Ndichangoenda pavanga vatu nemurume wacho. Yeah. November na December. Muri kunzwa ndizvo. Apa vanga vatu. Balenzi anga singaiti. Wakati mungu kana balenzi vagara vachimukandero. Akawe mabudu bacho ndiani akawe. Oh, Raviro, thank you sis. But sisi wangu vaisara. Kana vakasvika that day sisi wangu vasipuwa zviro kuti hapasi kugara vanhu. Nanga ichirwadza Audrey. It was something else. Okay. So since vamwe vaona, I'm just going to fast forward to pavanga vakuda kupuwa ma results. No, Ashikwedu dimani baba baba oh mwana atata baba wamuri. All right. Okay ndokuzwisai for me. All right. That's good. Makuto moto vanogona kuti baba amai vasvikamuchira baba vasati. All right. True Audrey, very true. All right. Mama kuna kusati kuna baba wana mai. Wana mai. All right. Kuna kakufanana kacho kuti. All right. Kwa mi mama. Oh gogo. All right. That's good. Comes good kwa say. My time, my love, my likes. Thank you guys. All right. Sima pamakati kwaona zve. Makamuona zve mwana. Umanzwa sei? Sokuti azisi kudaira. Oh, okay. Yes, Brian. Oh, yeah, that's a good deal. Kudzai is the one, it was Nasi. I think the premiere was about an hour ago.
yakanzi influence and inheritance. Okay. Mushabini baba ndizhere. Mushabini zvaga ndizhere. Ndabo zinosebenza ati bathi Shabini zodala bathi nzimbo zemafaro ngomuni wadoro ezizi. Ezingomuni wadoro zokunomboenda wono nomutari ndariko because munhu iko kunzimbo ino pane nzimbo inonzigaze yako inoitwa zvokumadoro. Okay, haabve koko. Vachimadoro. Hando. Alright. Zvamama. Inini zvauri chero zvekutanzi akasangana nekumafaro handisati ndatombotsika kana pagm apa nala handisati Vatukwa shame, especially mai vacho. saka zvokuti izvozvo zvitatanzi tikasangana mafaro handisi kutoziva kuti pagm ndaenda ndakaenda neudhinika iwo waienda mjini kozvoita zvekutanzi takasangana kumafaro tachitanga kusangana mumota but mafaro taisana waisangana nani waisangana nani wakadya kwacho waisangana Hi, nani Tammy. waisangana nani okay doro ino wandondishwadora ukamondondishwadora sowainonechivavo Hi, Charity. ndamukuna mwadoro chete kuna madresi ero okay that's fine ndoenda kuna mama vamama makandizve aiwa tiri kwedu na ekunzi manje maine wababa alright kwamwacho wababa alright wasikana kwababa kwayawana kwawanda ka that's good so ndudzei baba vababa kuti baba wemwana kuti Hi, Sis Karen. alright makamongorora nzvimbo kuongorora ichenokuuya unongoiti simataurwa iro nemwana inongonyokuona kuti azokwedu pamwe ndokwedu saka zvinonetsa okay alright mama waiona sei mzukuru okay zvinenge zvimusoro mangu ndizvona mwanangu saka marizauti akabuda ndinogona kutika chiachaini alright no that's fine toya panyaya yekuenda kuhospital ndinoende yandisina kunzwisa ende hamusina kubatsiridzawo kuti amai kwanga vamuleba vaende kusununguka kuchipatara Zvakaoma Faith. semunhu akapimba pei nyaya iri kukwatira mama manga saka rika tichienda pamarizauts muzukuru akabona chinzi azi wenyu muchati kudii gogo alright tinogamuchira chisi alright kana akanzi ngewedu tinogamuchira tinotenge kamusuku wedu kana akanzi asi wedu zvinenge zvangowo pachina alright baba muzukuru akanzi asi wenyu muchati kudii ndizvozvo alright gogo ndiudzei nyaya yemwanasikana muiona sei ndaingotedzerawo zvaaitaura ndinoziva chokwadi okay anosandoziva chokwadi alright amakazomhanya nemwana kunomutora kuendesa naye kuhospital mama onase kuti anonokerwana kuti chii vava nonoka nokuti angosvika nemwana anambopedza towazari apapona Zvakaoma Stacy. Hi, Terry. Asika maonesa kuti wanga anonokera okay that's fine saka akabvunza kuti chinzi azi wenyu chachitambira sei sorry azi vanovanyaita nongozvitambira alright kwakanzi ndewe kwavo usina kuva ndozvanga anongoda kuti zvindobude pachena alright tizivewo chokwadi So Annie Blue, that's the girl. okay for much alright saka ndizakuti ndichataura muchirungu ndezisa kuchishona handitwa okay right on this test the participants were the alleged father the mother and the child and our result reads as thus. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child.
the probability of paternity is 0%. Shona ukuthi baba amusebenzi ngomama. Apana change wa kwa mwana baba. Baba wasebenza. Isusu tunozikanwa munogaro. Ndinotenda because ndopakatanga kuti pamuono chaiwo iyo. Murume wakasema zvivindi pauchengeta mwana wake kuisa muora. Ndopatikatanga chokwadi kuti saka tikuchengeteswa mwana asiri wedu. Enoonera makuru kutoilet. Iyo nyanga chiramba mwana. Ndacho wewe. Enoonera makuru kutoilet kana mwindi. Unochengetwa kuti mbiri ndeye panapa. Foni tikatoka akatumwa ndine wala tino foni tunakona foni yako akairambira foni munina nemuzukuru akairambira foni akaramba naizvozvo ndinodirwadza zvakanyanyisa uye uzamenya kuti ari mwachikafu ngeni uye munhu wawaindyirana nekumba kwedu kana kuti maizwa nemwana asi choka chezikana mwari munhu vakavata vatu saka kuti mungu tisori kune mwoyo zvakanaka tochiona kufamba zvakanaka nepepane dii aimuka papa sorry provide asi hanzvukuzikana nokuti mwana wangu ari kuti ndiye mwana uyu ngomutedzeri izvi zvaitinoita zvinii nganchikumbira kuti unyatsogutana atina chemugabira ngaazvitore pazvatichiona pachena chinonetsa mai kana ndiri ureoka andikone kundonga
Okay, that's fine. Sure, what's up? All right. Everything. Ndakamirira kuti muikwane ini ndakandine rudo ndichichengeta mwana ine rudo mukaya mukatora mai zviziva mai vacho makanga muchiziva kuti nhumbu yakuramba kuberekewa iyi nokuti hachi mwana wedu ni mama msanipe mosha abaidana tinobamisana mama singakuranyo ni mwana wa ndimai vemusikana vari kuudzwa ava vane red maroon ndigogo vemukomana Exactly, Tunisia. Ava ndimai vemusikana vadhonzwa vakabereka mwana. Mario mi gaziriza tubida Mario waziwana
So akuya is sister yemuskana, the one in blue. Inini ndandakarara nemunhu muna October. Anonzi Tafadzwa. Ndiziva kuti mazuva anoti arimo munomera. Ndoka ndakarara nemusi wa14 October. Saka pandakarara naye ndakanwa morning after piwe ndikumwedzi ndakaenda. Saka lando ndakazorara naye muna November. Andinomboti kuti ndiangaite munhu nyoti ndandakaenda kumwedzi ndakati uyu zvatovharana. Laila ndakuvisa just now. Look at that. Nakunorowa sister yemuskana. Apakabata mwana as well, the sister. So guys, varikuda kukwira vane zvekutaura, just tell me to add ndoku edai, and then let me pin my number as well. Kana muine zvekutaura paepisode yanhasi motiudza kuti muri kuiona sei, what are your thoughts, zviri right here zviri kuitwa paDNA. Co-violence, what's the way forward for Mskana or for family yacho? What can they do? Chii chingaitike pa episode yanhasi. Hi Sisu, inyaya yeDNA episode yaitwa nhasi yekwa Tinashe Mugabe. So episode yacho yanga yakazara violence, yanga yakawandisa violence zvisingatomboiti, vanhu vachirovana, family ichitukirira. So it was just a lot going on. So kuda kuedwa, vari kuda kufona, you can call pa number yo, WhatsApp or direct calls. Yamiti. Muri sei timu yepano. Ndangoti ndingo iso 2 cents dzangu quickly. Thank you.
ndiri kuona my opinion zvangu ndichitarisa ndichiteerera zviri kuitika izvi vanhu havana nyadzi actually dai zvinoita tortoise ingadai yadzosera musoro wayo mukati meshewo yayo zvinhu kana zvadai and hatizive kuti isusu vanhu vechikadzi why generation iyi iri very easy kungopinda murume asiriye. Mukadzi anotoziva munhu warara naye pamwedzi 1 asati ateera. Why uri kunopinda munhu asiri iye? Right, kana waita mistake iyoyo, right, waita mesi yekuti wasangana nevarume vaviri pamwedzi 1. Chiva sure, ibva waita honest, chichokwadi chinokusunungura pane kuya kuzonyadzisa wona amai vano kutukwa nekuti in my generation curses tinenge chitoona iwaya handiri kuzviona. Samai inini hangu dai ndine mai vavo ndakamira ipapo dai gomba randaichera kuti ndinyare ndere mwana wangu ndichimumhanyisira kuti aende mubako imomo muranga rakakurisa kuti shut up nyarara. Uri kuona kupi magatsi panenge pachiita mwana musikanzwa isusu vabereki tinge tisiko. Saka hautowe nesimba nekuti hautozivi mwana wedu tinyange ukaraira unyange zvatodai haungauye uchitoda kutotaura wona wakutukwa ende ndinoda kutotenda vagona ini nangu ndiri kutosapota family nditori mushango dzefamily yatotaura kuti musha wepfambi epo hari donhere kure nemuti waro. But tikatarisa inini semwana wenyu ndikaita zvandaita kunze uko, imimi samai muchaziva here kuti mwana wenyu musikana pese paari ari kuita zvakadai zvakadai zvakadai, imi mozongoya makutukwa kunze imimi ndimi pfambi asi musingatozivi upfambi hwangu. Hazviite, handizive mafambiro ako, asi isu tofana kuziva kuti ana amai munotitukisa nebehavior. Inini vangu amai ndinotovatukisa nebehavior yangu. Saka tofana kuti zvatiri kuita, any actions we take zvinotukisa kubva amai. Amai vanorwadza kutuka. Ukanzwa kana amai vamwe munhu achitotukwa unotorwadziwa kuisa vako amai mushango. Kope kuzorova zvinenge zvisingafaniri kusvika ikoko. Zvinenge zvisingafaniri kusvika kuphysical ikoko kuda kutobatana mapatsi. Panofanira kunge pachinyatsogara vanhu vanyatsotaura, votaurirana, vonzwisisana. Handiti wazviona? So inini neeji yangu inini, vanhu vamwe vanondiziva panapa ndiri ambuya venyu. Zvataona zvakawanda zvaitika, zviri kuitika izvi zvanyanya nguva ine, zvanyanya manje. Zvanyanya. Munoti madzitateguru edu, madzinza edu akavakwa ese kwaka kusina DNA. Zvaingoitwa based on trust. Kuti mwana ndiwe kumusha kwenyu, ndiwe kumusha kwenyu. Hanzi naraviro aiwa, mama you're wrong. Generation yedu everything is documented. Yenyu zvaiveko asi panga pasina video or phone. Violence iyi mwanasikana apinda busy. Yes, she is wrong. But unoona kuti an apple doesn't fall far. Violence mukomana ndiye umwe nyati. Violence haimbofa yakasupportwa kana zvikaita sei. Violence handiitombo. I can't. Violence, inini as a parent right now, kubvira vana vangu ndichivarera to support your own kids. Zvinototangira kubva vadenwa kuchikoro, unotonzwa hasha kuti mwana wangu adenwa, unoda kutoti ndiudze parent yadenwa yamai vacho tidhilane navo. Zvichikura vana vachiita maboyfriends, ukanzwa overhead boyfriend, ini ndikanzwa boyfriend yemwana wangu ichitaura zvisirizvo, I'm in. Kuda kunozwisisa, just that's how kusvika vachienda. That's how as a parent inini mwana wangu
is free to tell me kuti mukomana uyu mama handidai, and they know. Vana vangu vachitonodheta andodza kuti you deal with my mom. Yes, and they are proud of it. Kunyatso ndinotozviziva kutoti vana vangu vanotoziva kuti vachikura kuti cause zvinototangira vari kucrash, vanotozviziva kuti ukangoti tikadenana tikadai ndinoda kunzwa kuti ground dzacho dzamira sei, kana kuno kwatiri kuchando kunoko tinorange chitongoisa maseeds ekuratidza kuti parent you support your kids, but violence hazviite, haife yakasapotwa. Vanhu vanourayiwa, vanhu vanourayiwa sekutamba, vanhu vanourayiwa. Ngazvingotanga pabasis yekungoti ingopa munhu mwana wake chete, zvisasvike kwese ikoko, zvisasvike kwese. Kana zvakusvika kwese ikoko hapana kunyatsofamba mushe, hapana kunyatso. Ukangoisa thamburu yekungoti one man at a time, hauvapedze vakawanda varume kunzoko, vasuku vangu. One man at a time, hauzove uri confused. Thank you so much. Thank you, mommy. Thank you. Ini ndoda kungotaurawo again zvenyini kozi yanyaya yekwamainyati, kuti varambana vaita sei, varambana zveshuwa here. That's why ndangoti it's too soon. Vana vadiki vane vana, it's just a process yekunetsana kwavari kuita iringoita. Kunyange yakambonzi abva pamba ipapo pasina nyati aenda because nyati right now need to detox. He's been drinking a lot. Asasi kunyatsofunga zviri straight, ari kungouya asina kunyatso kuti twaso. Haasi kutofunga answers ese ari kupa iwaya haana kunyatsofunga ukanaka, because ari kunwa zvekuti more than usual because ari under stress. Saka kurambana vangambonzi varambana, vane vana vadiki ava, it's time will tell kuti vachadzokerana vachaita sei. Saka zvekunzi vatorambana nezuro vanhu vaive vese, nhasi iyoyo vanzi haungabva wata quick kuti vanhu varambana, vanogona kudzokera chavari kuda manje. Now this is good, vapuwa space, then votanga manje kuti pavachadzokerana vakudzokerana vanogona kupindira manje kunyatso vaumba. This is it, space. We now vanhu vakurara vanopinda nemwoyo kuti mainyati now vari safe. Safety is done. Kana vaenda kwavaenda, safety is good now. Ngavaende kwavari ikoko. Hakuna, hatingade kusapota mwanakomana wangu kuti atumire girlfriend 15,000 rands. Ini ndoda kuti muzukuru wangu akorektwe maziso. Hakuna izvozvo, hatingazvifarire, hatingazvisapoti. Ngaakure right now. And ndofunga I think adzidza a big lesson, nekuti akuziva kuti mukadzi wake akangwara, kurekodha akangwara nekutumira kuburitsa SO crying out. But pavidhio yaita masikati anga achirungomaintaina mamwe maquestions achinzi ko chakati anga achiramba achirungoti zvoni EAI, so tingati adzidze here pakadaro. Wati kuti ari kuti AI Guild murume wacho paTikTok masikati panga achitaura nachijanduko. Aiwa, of course kungotaurawo kungoti munhu anza angati kudii wedwe AI yacho angati kudii, kungopindurawo kugumirwa futi kwemunhu akatodhakwa. Ari kufunga kuti ari kutaura nevanhu vasina kana kuenda kuchikoro, vasingazive, vasinga hazviite, kungodzamirwa kwemwanakomana kwaaita. But at least mukadzi wake ari safe right now. Iye ngaagare. Amai kana vari kunzwa zvituko, amai vemwana vari kutukwa because izvozvo Apple iroro kwarinodonhera, nekuti isu hatinganzwi amai vachingogudubudza mapureti, vari kunzwika vari noisy, gwedebu yeyeyeye. Vana vari this is time yekuti dai vakavapa group hug vana vavo, handiti
vomboti dzinai makamera group hug chichi, but tiri kungoona kuti havasiro that type of okay, rega ndinyarare kola wangu rapinda. All right. Hi, Sis Karen. Hi, Kunde. How are you, Nyamiti? How are you? How are you? Thank you so much. Festive I'm season great. ilipo. Tina kana plan takagara isi. Tiri I kuno know. kuZimbabwe. Indadzinga Hakuna kana plan. vanhu vese kuma holidays ndiri kuda kunge ndiri ndega izvozvi handimbozivi ndoita zvehohwa. PaChristmas ndenge nditori musango ndine kamera yangu ndichistadha maplants ndichiona hohwa haya nebhodhoro rangu rewine musango iwe. Like you, some of us we don't have any plans. I We're just know. going to get It is home. good. God got plans for you. That's what it is. Yes. So yeah, I like the way your mom chitsanangura muchiexplaina kuti zvazvinodiwa pari zvino kuti ndezvipi zvanoda. I think sengesesu vamwe tabva masikati makuseni tichingotaura nyaya idzi. But what's important now chandinofunga ini is they just need to have someone avanogara navo anogona kunzwisa navo ogara pasi achivatsanangura, because isusu sevanhu vepasocial media iyi hatimbofi takashaya zvekutaura ende zvatinotaura kazhinji dzingwa kusvika pavari, but chaungodiwa ndechekuti patsvage munhu anenge ari padhuze navo anogara navo pasi. One thing chandaona ndechekuti vana havachiri vana vadiki, mazera avo yes tingagona kunge vakura, but nguva yekunyasogara vari voga chaivo vachinyatsonzwisana havasati vamboita. Even chero nesu vanhu vakuru tichiri kungotambudzika, but with age neexperience moita muchijairirana, of which ivo havana mbonyanya kuwana opportunity yekuti zvese izvozvo vachangowanana, then vana vobva vauya kubva kwaita futi pressure yesocial media, also pressure yemabusinesses, zvinhu zvakavawandira zvakauya at the same time. So they will need time yekugara pasi yekunyatsodigesta nekuappreciata each and every process painouya ichienda, of which vazhinji vakasazvitora zvakanaka ndo pavanozorasika. And also imwe advice yandinayo kuna Nyati handiti Facebook ndakanzwa zvimwe zvakati kuti ndabasa mafollowers vasingadi nandifollowe chichi uye nekumwadoro kwaita papublic. Nyati ofisi yake iFacebook, company yake iFacebook. Kana company yako iri Facebook hautambi nebasa sezvaita nezoro zvazhe zvekuti unouya uchipopotera vanhu like that. Handiti growing up takakura tichiziva kuti kune foni inonzi Nokia. Nokia yava foni inodiwa nemunhu wese, iyo ikafungwa kuti hapana imwe company ichazombouya. Vanhu vaitokombila nchiti aiwa Nokia chinjai size yefoni, chinjai bvisai mabhatani, shandai nevamwe vanhu. Nokia ichiramba. Handiti but nhasi onai kwayava. The same with my socialites. The moment a lot of people complain about your behavior, usatomboti handina basa nemi kana kuregedza kuteerera, because vanhu vari kuuyawo. Remember, most of us takamutera kuti nekuti pane content yaita yaigona, but takabatikana neupenyu hwake hwairarama. Saka the moment yaunouya kwandiri uchindudza kuti handina basa newe, remember indiri munhu, I will simply unfollow. Kana ndaikupa ma likes kana ma stars handichatoiti because ndabheka nebehavior yake. Saka he also needs to change. You also need to be very, very professional. Kana chiya paFacebook, dzimwe nguva ndinokurudzira vanhu kuti kana uchiona kuti you are not ready, hakusi kwokungobaya live button kana kungoresponda pese pese. Ndinokurudzira kuti Nyati pari zvino dai anyatsogarisisa pasi akasunga akasiya nezvaaita. And also paFacebook paari kuuya apa panditi vazhinji vashoma vanogona kuzonzwisisa kuti ndinozviendera sei papublic. Handiti that's why tichiona kuti mamwe mabrands, mamwe makambani, mamwe masocialites, vamwe mapublic figures vanoemploya vanhu vakaita semamanagers, vandoemploya vanhu vakaita semamenders avanovabatsira. Handiti zvokuti pache zvake Nyati dai anga namanager angadai sambobvira amubvumidza live button akabata bottle rebrown. Handiti ndozvimwe zvinhu zvekuti as far as tichida kuti vakurudzira pamarriage chete, let's also not forget about their career. Ava vanhu career yavo paFacebook, saka whatever zvavanoita futi zvinenge zvine maeffects paFacebook. Saka zvinofanira kuadresswa at the same time kuti vachigadzira zvimba yavo uye vachigadzirawo nekuofisi kwavo. And also the other thing is there's a question yapozwa mucomment section yanzi dai ari mwana wenyu musikana, to all of us on the panel anga achibvunza tese kuti dai ari mwana wako musikana, what advice were you going to give her? Were you going to give her the same advice yekuti shingirira zvinowanikwa? No. Absolutely.
hakuna kushingirira kwakadaro, hazviite. Mwana wangu safety yake first, hazvina mhosva zvaari kuenda through. So why is it different for Joy? No, I wouldn't even suggest that for Joy, to be honest. Joy, the solution for Joy is for her to walk away. I don't know pane mamwe maposta ndaona hangu zvichinzi varamba nere. I don't know zviri kuita unge adzokera here kumba kwaamai vake. Yes, for now, yes. Kusvika palive. But kwaari ikoko, my suggestion is she needs to truly open up to her parents and tell them the truth. They are her true protectors. And then also uncle vamwe vai vekwana nyati vai vari kuside kwaJoy. Yes. He can assist to get good help for this lady. Isusu tingataure zvedu painternet zvatingadeka. But the honest truth is Joy ari kugara nemurume who is a narcissist. What we are going to, I loved them pavanga vari kuya. I know. But the way yakuita Giri uyu zvaari kuita kaizvi, you know, and he never used to drink. Kana kuita zvinhu zvinodhaka kana chii. So I watched that video zvangu achitonwa hake wawa and akutanga kutaura kunge ari kutaura sataiti. I know. You know, his tone has changed. Akuda kutaura English. It's almost like he's going for English lessons. And yet mukadzi wake hatotaura English. I don't understand that English. And yet he speaks English. Now, ndinoona hangu maonero angu ekuti, you know, my childhood stars sometimes anoda a little bit of coaching, because vanhu vakasiyana ma-strength nema-personalities nechi, vamwe vanoda coaching, vamwe they are natural, because the star iri kuna Joy. Saka Joy can handle the pressure nekuti it is a thing. It's within her. Yes. Did you hear Maskati saying Anzi Shoni vanhu vanoda Joy kufura inini? Like, how are you even, why are you even saying that? You don't even have to say it. Yes. Murume uye zvaari kuita kuna Joy, I'm pretty sure kuti every single day paakangobata mari chete akangotanga kumudhimina, kumutaridzisa kuti iwe hauna basa kana ndisipo nechi. Saka she became that type of lady. Remember vana ava vakasangana kuhigh school, he chased after her. Chased after her. It was a true love story that we loved as a nation. Yes. Saka ende mukomana uyu akaenda kuSA, musikana ndokutozotiza asati atombopedza. Anga kumafomu here kana kuti I don't remember. Haana kutozonyora nditi. But akatopeka mabhegi kuti atere true lover yake. You know, her true lover in life. Akutera ikoko. Saka, we fell in love with that as a country. And then wakusvika ikoko, zvese izvi Giri kutokanganwa just because of money. And the other so thing disheartening. Inini my advice kuna Joy handiti. Joy kwandiri kangufana munina wangu mwana wechisikana kangufana neni. I was even talking Maskati nichipa example yekuti ndiri munomba nemurume wangu ambosvika simudza roho wake achindurwa kana kundituka zvinobhora, because akandituka I would just take my car keys ndotora bank card rangu ndosvagira pokurara handiti. So the reason even vana would you? No, what I'm going to say is in financial independence, empowerment. But because in our society, look at those women who are actually doing well in businesses or even my careers. Varume havawanzo kuda kuvaabuse astereki because vanogonozvimirira. So in this case, yes, vakatangira vese pari pan one, but from the look of things, it seems as if zvese zvinenge zvikuenda kuna Gilbert iye hana chake.
chero vachingoshanda vese iye ndiye anotora zvese. So inini denda kugona kugara padhuze naye. I understand kuti masituations edu anosiyana uye ane vana, but she should try to find something chanozviitira ega chekuchera kanzwa nzara anoti ndine mari yangu yekumusoro, ndine mari yangu Philipet yakakati. ndofanira kudzidziswa No. nyaya dzeancestry idzodzo dzekuti this is modern Sure. world. Yes. Zvinhu zvinofamba sei, finances zvinofamba sei, mukadzi chii, haangauye achitaura izvozvo, because iye atori right paari, zvaari kutofunga anenge atori right in Aiwa, him. but ma-callers vamwe varipo papano makanganwa here pakamboitwa push yekuti iye Joy anofanira kuita page rake ega rikatovhurwa. But ari manipulated. That's when we noticed Munhu kuti Hitler. ndo patakatoona kuti is very manipulative because angaritori palive handiti ari muroom yavo iye their very first apartment kana kuti a rented house or something like that, or rented room. Ndobva we thought she was alone. Uyo Giri nepawindo kasvika. Kabva tangotanga kuona masigns ekuti no. Later on page ravharwa. Zvakunzi hanzi vanhu vari kuinga mukadzi wangu kuinbox vari kumunyenga kudi Bebasa revanhu ndokumbira kungobvunzawo mufunge zvangu. Paari kutaura kuti paabvunzwa paye pekuti hanzi mukadzi takarovana zvisiri zvepasocial media, pane zvekurovana zvesocial media here? Let me just play the video for context kune vangu vasina kuona, because there's something else Chanda noticed on the video as well. Musike pakurovana ingati yanga iri nyaya iyi. Mati? Sorry. Yanga iri nyaya iyi yakasvika kuti musike pakukikiritsana. Tandukwa. Ndiande kuti. Zvakaitika. Zvakarowana, I still remember. Ndiri pangu pakawanda. Ndiyamboti hangu zvimwe zvitakaroorana. Manya ari munhu ane utsvina kana Anga. She's not late. Afa here. No. Unoita zvinhu zvekuti zvaitonyadzisa kana kuti wabiri kwangouya padhiri pangu, aisabika, aisatase zvakangondirwadzawo, ndipauzokumusika kwangudi pakutorovana ipapo. Yes. Inoti zvekuti ahura here adai ayo kuhura baba kunotoitika everywhere, and I understand what I'm telling you. Iwe mukadzi wako anofanira akatombohurira iwe, but handingapiri mukadzi because handisweri naye. Sometimes you know kuti mukadzi akai kuhurira, sometimes maybe hautodi kuti explode pasina muda wekuti hanzi. There's an advert. You guys think he's having a mental breakdown, or he's faking it, or it's the alcohol? He's faking it. He's tipsy, that's all. Okay. He's a true narcissist. Yes. So there is no way she would ever cheat on him. Mumwe musi wacho wamakazorovana muti wawanga wahurira manyati ndizvo. Nyaya yekuisa kushongedza mumba. Nasi sabune. Nasi yes. But
but nyati Someone parakasangana aita basa mumba as well. What's wrong with him cleaning the house as well? Zimbabwe makanaka mine maruva and all that. Ndinovaona vane vachicleaner. The only time yandinofunga kuti maybe mainyati vangagona ndepazuva vanga vakazvitakura aya mazuva aya akazombobuda nyaya yekunzi unobuda mumba ivo vachisara vakazvitakura vasingagoni kubika apa paine mwana mudiki. Asi mazuva acho here urifunga kuti vaigonewa kucleana nokuti vanga vakazvitakura. Look at his face. I know he needs support. No, he does. No, he needs to be arrested. Yes, Actually, so he can be, rehabilitated. rehabilitated. Yeah, rehabilitated. The support here. Plus munhu anoda mukadzi wake ungabuda papublic uchidza kuti mukadzi wangu Uchina. Hapana. Hakuna zvakadaro. I didn't do that anymore in my life. You didn't what? I didn't do anything. I didn't receive anything in me. But what is happening now? They want to no. But when I already one of the manyati and me, I'm telling you, Chandukwa. And I'm not here to fix and do some coma. Those are that do rules, no kuneza, because one had to tell my one had to search for couple area at Snoda, Yataka some Mataka, Yataka some Kuku, Chicha Quitika. This was a good interview. To put our Saka Moray Papi. Antina Zandakaita. But because I'm a chita nation, the Kaita Panis or Wakaite. Chi Chintaura, Chigenerator. Those one. Comment section. Sorry. So sorry. When I watch Chandukwa. Mazere. And this was and so to Mutaura Nene, that no what I say, never know what I say, Jadaro. I'm Sudaro. Now I'm now by zero. Sorry. Sorry, I know that I'm doing the wrong for now. But what I'm saying, the coaching. No, but I was I'm just here to listen to you. Keep scratch behavior. Did you hear that? The wrong thing for now. But what I'm saying, the coaching. And in a what she can do. Okay, it's fine, Nyati. It's fine, I understand. Again, I'm just here to listen to you. What you Janduka? Even the 2,000 people who are watching. I need to tell you the truth. And I need 2,000 people. One thing, don't worry about numbers. My numbers are nabasa. Chiripaine munu wani no ngotara chokwa. Kana uchida kutara chokwa don't usanyira kukosesa zvema number yana basa anowe achienda. What Janduka? This is sale. That ngana tsori wani. Koko ndatazi. Aiwa sorry. Okay. I say I'm sorry. Kana nenonda kanganisa kutaura mfano wangu ndoto sorry kwao. Sorry. Ona zvakaitika nika. Zvikapera kare. Vatakunga nasi. Sorry. Ndaona kufumura jiri macho. Wacha ndikwa sorry yeyo.
ndozvinzivisa ndikutukwa nevanhu vese pandozivisa zvangu don't mind ndakuda kufufura dhika idhile uchingotaura kanyanja chingotaura dhini spere chingotaura ndikapinda mawati no because vanhu vanga vachiti chinyati inzwa nyati vanhu vanga vachiti kwanzi iskiti demon laugh hanzi iskiti hanzi manyati havana kwavaenda iskiti yandikuudze sorry rako ini ndakapikira munhu manguti hanzi handichapenga manje so ndinoda kutati zvakutoitika here aiwa usadaro tokutaurira I feel like ndikunzwisisa zvikuitika but handakanya chandikunzwisisa neimwe nguva apa ndikutochema pana pandiri kutochema totobudisa misodzi zvikutoitika pandiri jandukwa pakaipa ko uyu wemuzulu uyu wakazorambana naye wati jandukwa muzulu wangati kuda pamaaudio ndeukunhu pamaaudio papi aiwe ahlambota jandukwa it's AI. I didn't do anything. That would be 3,000 people now. But I didn't do anything. As you could dango nema kuda kundioneta kuti pasi kuti wanatsarifareja nchose mupenyu wangu vanhu ndowadisisa but vanhu vacho havanzwisisi ndifeke kuti zimbabweni pakaipa chibaba Chalukwa utanisiya ndiri ndega ndapota hangu. No, it's fine. Let me tell you. So that's the end of the thing of the clip. Nachida context. But iye anogoti hapana chakaita. The first time pakabatwa pepe haana kuuya here neapology achiapologize kuti ndakafunga sorry nyaya yekumotel. Do you remember that story? Yeah. Akatoya achiapologize nesa saka iye anogoti hapana chandakaita. Why? Because akatobatwa akakumotel well, it was a Zimbabwean lady at that time. But uyu Trisha uyu hanzi muzulu so Triza okay yeah. Iye munhu anopenga kambuya achikuudza kuti ndakanzi ndinokwana ndinopenga naye uyu munhu anoshamushamukaiteyo chasingazive ndechekuti akabatwa nditi vanoendeswa kuevaluation otoonekwa kuti munhu uri kupenga here kana kuti hausi kupenga zveshuwa. Vanhu vaive they are trained to see kuti uri kunyepa here kana kuti hausi kunyepa. Ndopachabatwa papa kuti he is highly intelligent zvekutodaro hapana kupenga kuri kuitika. Anogona wacho ndokumbira utry kubuda obva wadzoka futi like kutobva paFacebook entirely maybe no problem. Sorry. Pane munhu wada kukwira? No, mukatarisa pamacouples handiti we have seen vamwe velevel yavo vakatanga kuti they are doing a lot of things, they are building houses, but mukatarisa kuna Nyati ndinyaso kuna kuti investment yake hapana chine muzoro chinobatika chaari kuita. Palive ipapapa angatombomuka munhu ane storo inohodhiwa chingwa Makuseni nemafresh produce Makuseni angatomukira kubata bhotoro redoro Makuseni kudai. Kazanzi 18,000 nechi. That's a lot of money a month.
Nati anogara Ikataivaritone. imba ipi flat anogara yachero 4,000 ani kumwe tinosvika kuSouth Africa ini. Haatogari futi muJoburg kana muoutskirts kwekuti wakachipa. Kuno kuZimbabwe maybe shop yakangovaka nemari yake yaita 25,000 ka1 year yakangokwana. Vakavakirwa imba. Vakavakirwa imba. Ndozvazvitoratidza kuti uyu munhu kauyu isoni takuzviona nhasi but mukatarisa investment kuitwa nevamwe even standard of living and quality of life yevamwe nezvavakurarama it shows kuti munhu anongoparadza mari hapana zviri kuitwa. 18,000 on average a year. What are we looking at? We are looking at about 136,000 a year. And that's a lot of money yekuti unotenga kana imba nguharare inokwana kana dzekumalocation unototenga 4 kana 5. DzekuSouth Africa unototenga. Asi anoona kuti hatisati unless kana uchiita zvavo in private but hatisati amboona kunzwa kuti watenga imba mutauni. So yatakangona extend year but handizi kuti mutauni yakati kumusha. And it shows kuti mari yavo yese kana uchiita business rekushop runoda munhu anenge ari hands on anonyatso calculate because maprofits acho masales. Anditi saka iye kana mukira kumwa doro makusena nhasi chingwa chawo What hana chie arutsa palife? Really? Wow. And as the abuse started before social media, and I agree. I even said sometimes as women, and hakuna munhu anongoramba anongotanga akura. It's only